Mumtasa. Chokwadi. Zvesende zvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro Mumtasa. Pamusoro makurukota akateerera. Nemi wese vakateerera. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini inonzi Matthew Bote. Nyaya yangu yakamira yakadai. Gore ra 2010 ndakapinda mumusha mababa Thomas Mhembere zviri pamutemo ndakatungamirwa namunyaya ndichinobvisira pamudzimai kana kuti mwana wasikana wavo anonzi Epifanius Mhembere. Panowa ndipo pandakawigirwa kana kuti panowa ndipo pandisina kubudirwa pachena kuti mwana wangu ndakaripira zvinhu zvangu. Zvadaro 2010 iye musi wa22 December ndakapuwa chipo chemwana mukomana. Panowa ndo pakatanga mbirombiro dzacho. Takatanga kunetsana nemudzimai mumba takanga tava machongwe mairi. Hatichanzwisisani, zvinhu hazvichafambi zvakanaka. Asi zvisinei ipapo chinhu chakatanga kundipa chenjedzo kana kuti kundiudza kuti munhu wauinaye uyu haasi wako. Munhurume akauya kuhope dzangu ndakarara. Ndiye akatanga kundiudza kuti shamwari, mudzimai wauinaye haasi wako, ndewangu. Iwe ndaifanira kunge ndatokuuraya zvisina kuudza izvo. Asi zvisinei ndakunobaya mwoyo waThomas Mhembere kuti akuudze, achakudaidza pasina mazuva matatu. Ende zvechokwadi zvakaitika saizvozvo. Runhare rwakabva kumusha kwaTezvara rukasvika. Zvechokwadi tikadzika. Tasvikako takauraya mbudzi, ndinoimba nemwanakomana wari panapa. Tapedza madiko tadya taguta. Mukomana anoti Nwire akabuda ndokuenda pamashopu. Mai nemukunda vakanga vakagara vakabuda mukicheni mataive vakagara panze pane mukina. Tasara ini nababa Thomas Mhembere vakatanga kutsanangura nyaya yavo. Vakati mukuwasha ndakudedza pano. Ndine kasikireti kadiki-diki kandida kuti ndikuudze kandakaita mwanasikana wangu. Ndikati baba, zvakanaka ndosaka ndauya, tsanangurai zvenyu. Baba Thomas vakatanga kutsanangura vachiti, zvaunoona mwanasikana wangu ndakamumisa kana ndakamuripira inonzi tsungo yemuzvarekadzi kuti azove mutongi, asi mafambiro azvinoita akadai. Iwe mukuwasha ndakudaidza kuti ndikuudze kuti utame kubva kumba kwenyuko uye ugarire pano pamba pano kuti zvinhu zvangu zvizonyatse kufamba zvakanaka. Mafambiro azvichaita ndeyekudai. Iwe vana vauri kuzvara ava nemwana wasikana wangu uyu havasi vako, ndevangu, machifi angu edunhu rinonzi Marigidi. Vakatiratidza kune dunhu racho ndokwa muchazofanirwa kunge muchienda muchinogara ikoko. Vasati vapedza, mai vachinzwa zvichitsanangurwa vakawiruka nehasha kubva panze ndokuuya mumba. Vakatanga kupopotedzana nemurume wavo vakati, baba Sara, maudzirei mukuwasha nyaya iyi, manga musingafaniri kunge muchimuudza. Zvechokwadi vakapopotedzana. Paya ndikaona kuti semukuwasha pano kuti ndichadzivisa dziwo rambo yanaTezvara zvichaita. Chokwadi takasimuka zvakadaro achingotukana ine mudzimai ndokudzoka. Asi nyaya yakandiremera ndikati kwete, zvandaudzwa nedambudziko randakuona mumba nemunhu ari kuuya achindirotesa achiti shamwari mhuri yauinayo ndeyangu, ndo pane nyaya. Handina kuperera ipapo, ndakadaidzawo ndakanoudzawo baba vangu ndikati baba, ndo nyaya yandatambira kubva kwaTezvara. Chokwadi takazoronga nababa tikaenda tikasvika vakanotsanangura kuti zvechokwadi mwana wangu ndakamumisa inonzi tsungo yemuzvarekadzi. Sezvandakaudza mukuwasha kuti mhuri yauinayo haisi yako, iwe unofanirwa kuya uchigara pano kuti zvinhu zvangu zviite. Mafambiro azvinoita ndeyekudai. Pachabikwa doro, mwanasikana ogadzikwa parukukwe, iye murume uyu ogadzikwa pachikuwa. Hari yedoro yoiswa pamberi pemudzimai
yokumikidzwa yezvo iwe nyakatoto muchengeti wemhuri. Mhuri yako iyi hariyo ichazosimudzwa yabva pamudzimai yochizopirwa iwewe murume kuchikuwawo. Ndo pakatanga zvechokwadi wana Jenasoro baba nababa Thomas Amembere. Ndinoimba pamashoko akabuda ipapo ainzi, baba kana makamisa mwana wenyu nemusha menyu uye maakudza mukuwasha kuti uye ugarire pano, zviri kureva kuti mwana nyanga asingafanirwi achibva papi pano. Wakanetsana zvechokwadi, nyaya ikaramba kupera, asi hazvina kuperera ipapo. Vakandimanikidza vakati aiwa mhuri inogarika nayo, asi munhurume aiuya achinditaura kuti mhuri haisi yako ndeyangu. Akataura akati tichapedzerana, mhuri yangu ndichatinha. Zvechokwadi 2012 mhuri yakatinhwa ikaenda. Yaenda havana kuzvigamushira kuti aiwa mhuri yadzoka. Ndo pavakachisimuka vakachiti hazviperere ipapo. Iye anga ari mudzimai akasimuka akaenda kunondisungisa kukoti kuti ndimetene vana. Zvinova ndo zvimwe zvandasvika pano pamberi penyu mambo wangu Mutasi, kuti ndimi muenzanisi, ndimi magadzirise. Ndiri kubhadhara maintenance, ndiri kubhadhara school fees pavana vairi avo vandakanzi havasi vako, ndeve zvinhu zvangu. Mambo ndo mamirire akaita nyaya yangu. Ndosaka ndaya pamberi penyu nemakurukota enyu nedare renyu kuti mundienzanisevo kuti ndinofirei mhuri iyi. Ini ndakanzi haisi yako, apa ndichibhadhara maintenance. Ndizvo here mambo wangu? Uya ari baba. Mai havana kuuya nekuti munhu andaita pasamoni pana Epifania iye nababa wacho wandaita. Saka nishatuma mwanangu anakunomnyita ina hicho. Ndima yamakamira saka zvachabvuza panapa zvababa munogona kuzvipindura mudai kwashidharaivasungana wezvatidaka achida zvinhu zvapedza kuona zvida zvinhu zvokuti zvamunoziva zvataura nemukasha izvi zvakaitika izvi zvakaitika ndini kuchitangire toona kutobatsirana sei. Taurai pamusoro imambo Mutasi, zvese zvandichataura pano zvive zvechokwadi. Mari anditungamira ndokumira kuti munditenderewo nditaure pamusoro imambo. Mukwasha wedu vanoti Johani Amembere, akamirira Rafa Thomas Amembere. Johani Amembere. Pamusoro idare ndakamirira Rafa Thomas Amembere, ndakamirira hanzvadzi yangu yakanga yakarorwa naMatthew Bote. Ndazava kutsanangura kwese kwaita inini maziviri andinozviita ndeyekuti Matthew Bote shuwa akauya mumusha medu kunoroora. Akauya nemunyai wake anova baba wake wainaye. Wakabvisira mari yavo isikadariki 500 US. Wakakumbira muchato, wakaenda wakanochata. Wakanochata kwese kwapedza kuchata wakanogarisana. Wagarisana kuya wakazvara vana vavo variko, mwana wavo wekutanga variko kuya. Wazora mwana wavo wekutanga kuya wakatanga kunetsana nemudzimai wari kumba kwavo ikoko. Mudzimai ashuya kumba achitaura kuti no, tikutadza kugara nemurume, ari kuti inini ndoda kutsvagira umwe mukadzi. Saka inini magariro atiri kuita ari kunetsa. Tikati aiwa garai muriko mukwasha wacho, kana unomuudza kuti kana pane zviri kunetsa anouya tichitaura, kana kutuma unoenda kuna munyai kana unotaurira vana tete wekumusha kwako. Ndozvari kusangana nazvo nemurume wake uyu. Akaenda kunoudza tete wake wari kumusha kwaanogara kunowa kwana Gotekoto. Tete wake wakati no, mukoma wangu nababa wacho ane hasha, vanoti inini munyaya dzedu musapindire. Zvadaro tabva ipapo tizoone mwana auya kumba. Wakamuperekedza iye mukwasha nababa wake, wakati tauya kunodzosera mwana uyu.
Kachikodzero ndeche musina kana nanatete nyaya isina kumbira yapinana natete. Tukanzayo isusu tayakodzesa kuti ndine munhu wandinorota ndakarara. Saka munhu yana anotaura kuti mukadzi wengozi, mukadzi wangu. Tikati alright, kana zvakadaro zvinhu zvakanaka Mukwasha. Ngatifambe tiri pamwe chete tizive kuti ngozi yacho iri kubva papi, iri kuenda papi. Zvikanzi nawo isusu hatichakwanisi kufamba nemi. Isusu tangoyambosiya mhuri yenyu. Tikati alright, zvakanaka. Ndobva waenda. Zvadaro wadzokera kumba kwawoka. Right, wana wari kugara kumba kwedu. Mai wacho ndobva ati no, regai tiende kumaintenance kuti wana waende kuchikoro. Wana waenda kubhadharwa maintenance, kuaenda kuno kumangara kwa Major Street, wabhadhare maintenance. After ipapo pakabhadharwa maintenance, takabva taona summons rakabva kwa Mambo Saunyama. Tikati no, isusu tinotongwa kwa Mambo Mtasa, atiendi kwa Mambo Saunyama pa. Dai maoenda kwa Mambo Mtasa. Then ndochitaurwa na Mambo Mtasa onzi endai kudarira muri kudikana kwa Mambo Saunyama. Then tinokwasa kuenda iko. Kwasi pasina izvozvo uko atiendi. Saka ipapo mazuva nani siripo, baba ndiye anga aripo. Wakauya nechisimba wakasvika wakanotora baba zvechisimba wakamisa mumota. Wakaenda naye. Tikafona polisi nekwa DDC kuti ndo zvaitika kuno. Pane mapurisa aMambo Saunyama auya kunotora baba kuenda naye kudarirwani kwa Mambo Saunyama. Wakasvika ikokoko wakanotongwa neMambo Saunyama. Zvikanzi isusu toda kuziva kuti mataura uri kuita kuti nini mukadzi uyu ane ngozi. Pane pamakafamba here naTezvara muchinzwa ngozi yacho kuti yakabva papi. Zvikanzi hatina kufamba. Saka famba ika kuti tione kuti ngozi yacho iri kubva papi. Zvikanzi aiwa isusu nyaya iripo ndeyekuti isusu zvandinorota munhu iyo nemaintenance yakaiswa ina handifani kubhadhara maintenance ba. Zvikanzi aiwa naMambo Saunyama iwewe unofana kubhadhara mombe yababa nemombe yamai because handiti wakuti mukadzi aushandi kufamba kwacho hausi kuda. Ndobva yapera yakadaro. Tadzoka tanogara futi. Vatazoona samanesi rakubva futi kwa Mambo Hata. Uko kwa Saunyama wachadzoka. Rakubva kwa Mambo Hata. Wauya futi mapurisa aMambo Hata nemasamanesi. Takaroti konyaya yakambotongwa kwa Mambo Saunyama kai. Ende isusu kwa mambo kwamuri kuuya hakusiko kuna mambo wedu ba. Zvikanza munofana ungouyawo muchingoedza seri kati aiwa ikoko hatiuyi kusvika maenda kwa Mambo Mtasa ndokwatinokwanisa kuenda kudarire kwa Mambo Mtasa. Then pabvaita madays tobva tazoona mupurisa wani waMambo Hata achibva auya nemupurisa wake naye Mukwasha yeMatthew Bote. Zvikanzi tauya kuti tinobvisa gupuro. Ndobva wasvika mushame tikati mauya kunobvisa gupuro. Ndobva wasvika tikati gupuro renyu chinodi tinotambira kuti imimi hamusisiri Mukwasha wepapi wepano. Ndobva wasiya gupuro ravo ndobva waenda kubva kwavo. Tabva tagara paya. Izvozvi paita futi mwana arikuda kuenda form 1 next year. Ndopatiri kuona samanesi iri kudzoka zvekuya kuti muri kudikanwa kudare kuno. Ndatenda mwa. Rambai makamira pane zvamataura muri tu varumeni. Pane wana anondinyepera. Kuzo mutaura zese azikubatana. Uya utaura nyaya yekuti ndakarota. After ndarota uchadaidzwa nababa. Ndobva ndadaidzwa nababa. Ndobva ndazoenda kwa baba. Ndobva ndasvika kubva yembudzi batacha. Baba wabva andisuma kuti mwana wangu ndakadai. But mimi pamakupa uyenyu manje. Narration yenyu. Iyoyo pati kuti makaura yembudzi mukaita sei? Hapana. Baba. Alright. Baba akambodaidza Mukwasha. Kwete anakumdaidza. Ko azichidhakwa chakaenda kubhawa chikabuda vamwe vakasara kuuraya mbudzi nekuya mbudzi. Ndiani? Ndafunga kutaura nyasi ndandisiripo. Mamusiripo. Ndosaka ndati nyaya iyi pamatanga nyaya iyi. Ndati zvandichabvunza muchagona here kupinda. Mukati muchagona. Nditi mukati mauya makamirira baba. Saka ini ndakakutarisai ndiri kuona baba. Saka ndikakubvunza ichi mukandu expect an answer iri straight. Wozuyatara kuti ndakazibva kwauri uyewo wake pamusha penyu. Andi. Saka imimi hamusi makazvitaura. Kuti ndirambe ndichikumanikidzai kukubvunzai kuti ndiwe here wakataura izvi. Zvina zvinobatsira ndichiti waste time. Kuzi muchangoramba muchiita hamuna zvamunoziva.
Because yet, panning yet table, even Papanzing. Ye Gupur is not an issue. That is no. Ye Gupur is not an issue. Issue, they would be Murmos. After the game for Mugariri. Kumshakweni. Sakanaur Mugariri, what it means. This would be more carry Wakapi, a spiritual husband. Wakapi Wakari, Mukazi, I told them Muwaka. In the Kakawanda Mume and Mumengos. And Sakanu Garamusha, Haru. So, Kanata ku Sikazedu Sichuan. Mukazi ye wanaweze wanu jara. Na whoever was na. Murume ye wana hawasi wake. Ndio wana ndewe ngozi. Saka yocha kukubali tabazi. Asi wana hawasi wake. Aka mwenye. Saka huyu murumo nyaya yake pairi ari kuti inini ndakuendeswa ku maintenance kuti ndibhadhariswe maintenance yewana wandiri kunzwa natizwara kuti hawasi wako wana wengozi. Saka unofanira kugadzira kubhadhara maintenance ingozi. Ndozvikuta wanechi nemurumo. Asi iwewo ndakuvhunza pai kuti zviriko here izvo kumusha kwenyu kuti uyu musikana uyu haro uri kunzvenga uri kumhanya kuenda kutaura zvegupuro. Yes, gupuro kana gupuro rakatoya, it simply means customarily hapasina marriage, havasiri murume nechi nemukadzi. Asi pane chinhu chiripo chiri kuvadhonzera pamwe chete kuti oramba varipo vachionana wana. Ende chimwe chandobvunza kuti muchato wenyu wamakachata ichi 511 ndio chokwadi wakachata 511 here rega nditi wakachata 511 here, yes or no? Tikubatsire zvada kubatsira ipo kuda kuti tsanangure mambo 511 nakura because hauna bepa izwa shamwari. Saka usi muchato, saka chigara kubanza hauna uchato. Hakuna muchato unozi hauna pepa. Because izwa ndosa kune chapter chii i511 ne chapter 37 andikaona ndio mapepa etu kuona zvawo kuti une here chakachata pane zvokutora 37 511 nechi. hapana mambo. Shirikiti takatotanga musi wemuchato takanzi takuchata zvikatonzi nafata. Nhasi hamusi kusaina muchato, muchazosaina. Takachata muri muna August, zvikanzi muchazosaina muna December. Ndo pandakatoona kuti ndo pane shirikiti racho matangira rakatoita. Hatina bepa mambo. Fata wakakuti uchazosaina muna December ndifata wedu weRoma. Nekuti mazuva acho mambo pane zvaitochinjwa, hanzi pane zvaishandurwa pamapepa emuchato mazuva acho. Izwa shamwari, izvozvo izvika andira the Marriage Act yakaamendwa, anditi yakaamendwa. Saka kana kuchiitwa amendment iyo doesn't come into effect kusvikira yapera. It has to go through the whole process. It goes through parliament. It is zvese kusvika izvozvi ichi wamutemo. Anditi paunonzi wamutemo ndo paunotanga kushanda. Hautangi kushanda usati wamutemo. Saka kana fata chitautazi tumbomira kuti usaine because mutemo uda kuchinjwa. Makambozvizwa. Saka iwewe pache zvako sagweja seiwo ngosikanywe mwewo kuzofana kunyumuka unozwa chata hauza kupepa unyumuri paneko munhu wacho akakuchatisa unombochatisa here marriage officer in the first place. Aiwa, saka marriage officer must know this. Inini ndipana ndakatoshenwa izvozvo kuti marriage officer anditi asi handisi kukwanisa kuzviita izvozvo because pane chimwe chinhu 1 or 2 chandakamirira kuti chitanga chaita ndokutanga kuita basa rangu. Asi I am now a trained marriage officer ndakagara pano. Asi handitangi kuita basa ndisati ndaitwa ndapihwa zvinhu zvandinofanira kuti ndiite ndosaka ndakamira. Asi uyu kana agara ari marriage officer achitochatisa wanhu chakakutadzisa kuti akubetsamba chii iwe wachata 2010 wakachatirepi paRoman Catholic Munyanga. Roman Catholic Munyanga.
Patori wana witness. Mukadzi wako akatopfeka gauni. Akatopfeka gauni. Pamberi pekereke. Wapedza wabva unyimwa tsamba. Tapedza. Andika urikuona nduta kuti nyaya yako ka yakangoshatira payakaita sei payakatanga because handisati ndambona munhu anoti akachata iriri mukadzi achipfeka nerinda woenda kuchechi wasvika wopedza wochata woziva tikupi tsamba tichazokupa tsamba muna December anga mutaurira mufundisi wekuti amendment inenge ita through by December ndiyani alright andika December wakasvika December wakasvika wakapiwa here wakavhunza here because 2010 ka taane 15 maDecember achimupenyu here pastor chimbotsvaga kana wazwa mupenyu ka ndiri kutomuda mumwe kudai because tinokwanisa kutomubata nemhosva yekuva bogus in marriage is a bogus marriage officer. Hakuna marriage officer anochatisa munhu asikamupi tsamba. Because right now maramba muri unofanira kugura muchato. Because ukazvitarisa baba gupuro chete rega is not enough mutermination yemarriage. Andikaona gupuro rega is not enough because wakaita iwe wakabatanidza chiwano ndiwo chedu chawakaita chegupuro ichi ndiyo customary marriage. Customary marriage wakazadzisa customary marriage asi ko iyo Roman Dutch law 511 hainogurwa kai izvo wakachata already zvawakaendesa gupuro wakagurei unzwa kuti kana waramba rakafanira kugura muchato iwe wakagurei pasina chekugura wakagurei saka which means pamakachata ranga riri drama mamunotongotowa yo drama iko kusaina kwacho kwakusaina hapana right anyway asi iyo haisiyo nyaya basi tati tikuvhurawo maziso uone kuti kana wanga urifunga kuti wakachata bamba waona kuchata because iyo disadvantage kune mukadzi disadvantage kwako. Why? Because right now mukadzi uyu kana muchato pasina anything to show kuti makachata she cannot claim anything from you, but now dai anga akabata muchato aikwanisa kuclaim something from you, but now that hapana chinhu hapana mese muri tu makafamba rwendo rwemujecha ani saka takushinda panyaya yemaintenance because ndo pane the bond of protection kuti uyu chiri kumurwadza kubhadhara maintenance kuwana wakaudzwa kuti hawasi wako. Tatikumbira kubvunza kuti mukurori wasamhembera kuuya kwamaita makataurirwa here nababa kuti zvishoshwa mukunda kana kuti hanzvazi yenyu imi haifanirwa kurowa kweta ndinakutaurirwa pese pakaunganwa paipa zvemukudzi hamuna kuzvizwawo penyu handina kutombozvizwa. No, it's okay. It's like isu tingaira nyoka negave baba hapo asi muridzi wenyaya yacho uri sekuru hamuna zvekuuziva saka mudare muno ndouyawo asi chamuri kuziva chaicho hapana pachinokwanisa kubatsira dare saka garai pasi iwe mukadzi sumuka ndiwe muridzi wenyaya handika wanga wakagara wakateerera ukazwa zvese zvazvikuti handiti nyaya yedu waizwa handiti kuti nyaya yedu tinoda tizive kuti baba wakataura here zveshuwa kuti iwe hauroorwi kana unoda kuroora murume achida kuroora iye anofanira kunge achitama mumba kwake achiuya kogara kumba kwenyu kwawanga uri kuzi iwewe wanga wakaromberwa kuti uzoite ishe
ndine Epifania Sarende. Zvese zvandichatawura ishokwadi pamberi paMwari. Pamusoro. Yes. Ini Epifania taura hako. Ini pandakatanga kudanana naMatthew takadanana kwegore nehafu. Ndobva azouya ndiri kuda kuziva pane chii pane nyaya yedu. Baba wecho haana chakakutidza. Hamuna kubvira mamboenda kumba kwenyu kugara mbudzi? Hamuna? Hapana mbudzi yakambourayiwa. Kuenda kwatakaita kumba takatoenda nababa wake achinoti taane mari achiti igupuro iri. Baba bva ariramba gupuro iroro. Ndobva watora mari yavo bva wadzoka navo vatazi mari yese kumba kwaMatthew. But uyu rakazoya last year muna April ndopakazoya negupuro abva kwachifara. right. Asaka gupuro rakatambirwa. Gupuro rakatambirwa. Imimi izvo zvinogara upi? Kugara kumba kwedu kwaSarende. KwaSarende. Alright. Isusu tinoda chokwadi. Hatidi kunyepewa. Ndosaka ndataura kufungi wedhizo pakati penyu muri two pana kunyepa. Kana sitaura chokwadi. Saka inini I expected kuti iwewe seuye ndiwe person ari panyaya ndiwo pakati penyaya iyi ndiwo waifanira kutiudza chokwadi. But ndikuona kunga iwe haunawo chokwadi. Une zvaurikuwanisawo zvausina kutaura. Aiwa handisi kuwanisa ndinotaura chokwadi. Nyaya iripo ndeyekuti Matthew aiti ndiri kurota munhu murume achiti uri mukadzi wangu kutarai achindishusha achiti iwewe. Ndapazwa pekurota ndapazwa. Saka iye aiwa Epifania nyaya yangu haisi yekudini yekurota. Ati ndakarota ndichitaura nomumwe murume achiti mukadzi wanawa ndewani? Ndewangu. Mukadzi worugara naye ndewani? Ndewangu. Uchadaidzwa after 3 days natezvani. Akazodaidzwa. Paakadaidzwa pakatouraiwa nechii? Nembudzi. Mukwasha muri kudya mbudzi nesadza. Handizvo? Baba wakabva wapinda mukwasha chiuya kuno kutaurika small secret. Kakati mwana wangu ndakamurombera kuti azoite chii? Ishe. Aita ishe, iwe unofanira kubva kumba kwako uchiuya kupi? Kuno. Mubva maenda kutsungo ndo kwamuchadii? Kwamuchawakira. Asi wana wamakazvara nechii? Neuyu awasi wako madzishe angu. Handizvo zvatorere munhu? Handizvo? Right. Saka kana zvakadaro manje imi muri kuti zvese zvataura nemurume kuti akadya mbudzi kumba kwenyu mukati kunyemba. Baba mai akazozi akabva kunze abva azwa kuti baba wakubeura gure. Akauya akapopota kuti sei makutaura chii? Mukwasha munoda musadii? Saka uyu murota chakaitika ndechekuti pakataura nyaya yekuti ndiri kurota akati akafambawo maprofiti. Maprofiti azvinena ndati zvaari kuti akaita paumba zvakaitika paumba penyu. Hapana chakabhoitika paumba pedu. Hapana chakaitika. Baba na mai wani. Right. Saka ini zvandada kuita for now. Nyaya ye-maintenance. Iyoyo handikwanisi kupa decision nhasi. Because kana pasina nyaya yekuti wanawo ndewengozi, it means kuti baba unofanira kuchengeta vana wako. So she's justified kuenda ku-maintenance court kuti uchengete vana wako. Saka iwewe nyaya iripo manje ndeyekuti uprove kuti wana ndewakwera, chienda ku-DNA test. You no prove a DNA test kuti wana ndewakwera. Izwa kana yaprove kuti wana ndewako, handiti? It means kuti you have to continue paying maintenance yewana because you are the biological father. Another one. Asi uri muprocess yekuita izvozvo
chiramba uchita maefforts ekuprova kuti although being the biological father wewana, the actual and spiritual father of these kids ndeuyu. Saka tried law inoti chii? It is the duty of the complainant to prove beyond reasonable doubt kuti zvaari kutaura ndochokwadi. Harisiri duty rechii? Rendare to prove kuti mwana ndewechii? Ndewengozi. Asi iwe ndiwe unofanira kuti prove kuti sei uri kuti ndewechii? Ndewengozi. Because already isusu chatokwanisa kubatsira nacho ndechekuti taakuenda out of our way, because isusu techinoti kana tatanga nyaya iite sei ipere. Tichatumawo mwana wangu idare rimwe kuti wauye kuna baba, wogara pasi nababa, wotaura nababa mese muripo. Chandoda kuda kunzwa kuti baba wakazvitaura here izvi kana kuti baba haana kudii. I need to prove kuti pakati penyu tsotsi ndiani, munyepi ndiani, mbavha ndiani, ashandisa dare rinoreva nhema ndiani. Ticheza ndizvo. Then tadaro iwewe nababa muri two, you need to prove kuti iwe ugutsikana. Hatiendi kun'anga yako, hatiendi kuapostoli yako, hatiendi kusvikiro rako. Kana mawirana nababa, munofanira kuenda mese kusvikiro riri independent rokuudzai chokwadi chiri pamwana wedu. Because pambo hope here ihope, zviroto, zvimwe zvacho zvinoroteka, zvimwe zvacho hazviroteki, zvimwe zvacho wanakirwa wako waya good meal, wobva wafuka good gumbezi, unorota zvakanaka. Asi ukadya sadza nemavheji asina mafuta, wobva waenda kurara kuti gumbezi riri kunhuhwa, nothing good will come out of that. Saka chiroto ngachirambe chiri chiroto. Let's prove kuti chiroto chako icho ichokwadi here kana chii. Saka takuda kuti iwewe nani natezvaro pari kuuya wakomana wangu, iwe nababa wako nehama dzako, iwe nehama dzako wouya panzvimbo, woenda pana baba, motaura nyaya yekuti pana baba, mowirirana. Then kana iwo if you insist kuti nyaya iyi zveshuwa yakataurira kuti uyu mwana mukadzi wemunhu, then mochibatsirwa nechiwani kuti chokwadi chibve pachena. Asi maintenance unocontinue kubhadhara. Why? Because usakabhadhara uchasungwa, ende kana wasungwa nedefault handiti dare rinoera namasimba ekuti sei ekukudzikinura. Because rari rimwe chiro, dare rinomwe chii mutemo. Andizvo. Then chimwe chacho anofanira kufunga futi ndechekuti iwe ukada kuramba kubhadhara maintenance, ko ukazozviprova pamberi apo zveshuwa zvanga zvokutaura zvifeki, wana ndewako, asi watodestroya life yechii yewana kudaro, unozomira sei? Saka tikuti isusu nyaya iripo ndekuti for now just believe kuti wana ndewani ndewako, and continue chii paying my school fees until proven otherwise. Andizobamba. Because chimwe chiripo futika chandozvamba uribhadharawo maintenance. Handisi kuti pazozi pane mwana iti mindo wakayabota rimwe wakaya bota wakaya. Saka the fact yekuti wakayabota pakabuda mwana, chaakunetsa chacho kuti iwe uringoti mwana asi wako, asi bota wakadii wakaya. Ini ndiringoti handizivi kuti pawakayabota pakabudei, asi the fact yekuti wakadini wakakambura chimbochengeta zviri chii zviripo.
kusvika ivo wazoprova kuti hazvisi vanhu for the sake of the kids kuzi wana wafana kutambura kuzi wana chawana nyaya wana apa chawaruziva chai zvakadii asi ndikuti nyaya idzodzo dzinozoda kuitika asi pamwe pacho pandoda uchidzoka nhasi nditsvagirewo nhamba dzemufundisi akakuchatisa wekuroman catholic. I want to talk to that Roman father. Ndinyase kuzwa kuti chakanyasa kuitika chii because maitiro akaita pandiri zvinodiwa kuti that man acted under instruction. He had an instruction yanga apiwa kuti chingoita asosapedzana because hakuna munhu anonzwa chata vanhu vakabvisa zvipo mukatoya zvipo zvacho mukatoya zvipo apa notsamba right. Anyway, chiendai moite zvinhu ndataura then wakomana ari kuenda muendeani Mambolva muenda nani Josephat Mambolva muri tiri baba pia ma details ya muenda kwa Ishe Mundere muenda there because I want these people to be there. Do we manage that idare there? Mkwasha na baba mwana mkurori na baba ni one or two other people no kama na wakati ya issues zinya hivi tu sasa hivi hizi zote zikapata asimfundisi wakuzoka mfechuda nduda namba ya mfundisi kana achiri mpenyu nduda namba ya mfundisi ngozi mfundisi ane zvekunditaura. Yes. Sorry, mambo wangu. Yes. Nimefika bot fana panda kunzisa mambo. Pamati iwe semkwasha. You must prove it beyond. Pamati muchatuma makurukota enyu uyawo. Ndinoziva kuti mune kuno kudarika chivana. Idzinya yechiwana nditika. Ndinovimba mune vanhu wenyu pane pamamboti hauendi kunganga yako, hauendi kumuprofita wako. Mimi ndinovimba mune vanhu wenyu. Right. Ine ndosaka ndati chekutanga first step I want to prove pakati penyu muri two ari kundinyepera ndiri kuti zvawataura zvakaitika ndinondiziva kuti zvakaitika here and saka the purpose yegathering yanduti endai mosangane nevakomana vangu muri paishe ndiye kuita sei is information gathering kuti tizwe kuti zveshuwa zvawataura munomu zvakaitika zveshuwa here. Then from there now, takushikumbira manje muri tu aiwa no tinoprove kana matadza takupa munhu kuti ase anokubatsira ande saka Tuesday Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora jeje.